Mangwanani vedare tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Mukoma nashi pane zvakawanda zvakakanganisika. So handidi hangu kuti ndinge tinyanya kuita very deep, but ndiri munhu wekuti ndakambomhanya for a very long time ndichitawo zvepolitics, but munongozivawo kuti kana mava kutoita zvepolitics munenge mutori kuhondo. Saka there are a lot of things that happened because inini nababa vangu nemadzikoma angu taifamba tiri squad kudaro, uye zvekarewo nevamwewo vakomana vemuvillage vainge vachizivikanwa panyaya idzi dzekurwa. Saka taizoti mukufamba then taiti patinenge tasangana naye taibva tazomurova kana kuri kunzi tinenge tiine zvatinenge tichifungidzira paari munhu iyeye. Saka taitorova tichitoita kamurovero kaya kanonzi mafira mberi. Saka mukomana nashi pane pakarezveka, pane pakakanganisika. Zvino pane mweya unobuda uchitaura. Ini nemhuri yangu takazotiza tikabva kuzimu mushure mekunge tazopandukirana ndokubva tazouyawo kunoku kumhiri kwemakungwa, ndokubva ndachizotanga kutorawo hama dzangu one by one, but kuno kwacho kwatiri kumhiri kwemakungwa zororo hatitomborina nekuda kwekuti mhepo yacho inototaura, and imhepo yemunhu wekutoziva watinotoziva kuti takatombomubata tikamutsika chaizvo tikasiya tamuita mafira mberi. Zvino dambudziko riripo mukoma nderekuti kuno kwacho kwatakauya semarefugee. Saka kana kuri kunzi tikanzi tafunga kudzokera kuzimu, zvinoreva kuti zvinobva zvatotikanganisira, zvinobva zvatikanganisira mapapers edu. Saka mukoma pari zvino semhuri takangogara kudai takangotarisana, ende tanzwa nekutyirwa mari navo vanasekuru ava vamunoona vachiitwa mainterview, because ivo vari kuti paya kana tichitaura navo vanoti vanokwanisa kuzvigona zvinhu izvi, but tinozoti kana tabhadhara mari ngozi iya inototanga kutoseka ichitoti ndabvako ndatotaurirana. Apa ngozi iya inenge ichitoti inenge yabva mukutaurirana nasekuru vaya avo vatinenge tabhadhara kuti vange vachitsipikira mweya wacho wengozi pafoni, inenge ichitoseka ichitoti zvino hamusati mati muchandiziva chete. So mukoma nashi handitombozivi kuti semhuri nyaya iyi tichaigadzirisa sei, because kana ndiri seni munhu wose akatarisana neni, nekuda kwekuti mweya wacho uyu paunobuda uchitaura iwo unenge uchiti asi nhaye webhururu ndiudze, hausiriwe here wakanyanyisa kundirova kuzonosvika muchizondisiya, sandiwe here wainyanyisa kundirova iwe. So mukoma nashi kana kuri kunzi variko avo vanozvikona sofa, kana ndikada kuverenga mari idzo dzatadyirwa nevanhu ava vanoti vanozvigona pamafoni, tatodyirwa mari dzinotosvika kuma$7,000 US, mari dzatashandisa tichizama kutsipika mweya wemunhu wacho iyeye. Handidi hangu kutaura zvakawanda mukoma, but I feel as if zvinhu zvatakaita panguva yacho iyoyo takashandisa ma-emotions tikatadza kunyatsokufunga zvakanaka kuti munhu akasiyana nehuku. Huku ndo yekuti unongobata obva wauraya obva wangosiya zvakadaro, but isu takashandisa ma-emotions. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So inini ndainge ndichishanda sa-security guard. Ndakati ndichishanda sa-security guard kudaro chakazoita kuti ndinge ndichizoita mari. Nerimwe zuva mukoma ndakatoti ndichitopatrola zvangu, nekuti kumayadhi ikoko kwandainge ndichigadha ndichishanda sagard, vanhu vacho vainge vakati ndinopota ndichingopatrola street rose, but taishanda takati one day zvedu vamwe vaipatrola vari kustreet rekuseri, so umwe noumwe anenge aine street rake raanenge achipatrola. Zvino ndakati ndichipatrola kudaro, then pane imwe motikari iyo
yakazongomira. Motikari iyi yainge iri yeblack, iri Toyota. Saka motikari iyi yakati yamira, then vanhu vaya vainge vari mumotikari vakabva vatanga kutaura neni. Mainge muine murume nemukadzi, but murume wacho ndiye ainge akaita wechikuru, mukadzi wacho ndiye ainge ari wechidiki. Saka vakabva vachizotanga kutaura neni, vakabva vanditi vainge vachida kuti ndinge ndichivabatsira. Ndikabva ndati ndingakubatsirai nei, then ivo vakabva vazonditi pane zvinhu zvavainge vachida kuti zvinge zvichichererwa pamba pavo, but zvainge zvisingaiti kuti ivo vange vachizvicherera zvinhu zviya zvavari vega. Vanhu vaya vakabva vazondibvunza kuti ndaikwanisa here kuti ndinge ndichimbotiza basa. Vakanditi kana uchikwanisa kutiza basa for only about 30 to 35 minutes. Vainge vachiti pa 30 kana kuti 35 minutes idzodzo ndaikwanisa kutopedza chipisi job ichocho chavainge vachida kundipa. Vakabva vanditi kana kuri kunzi ukakwanisa kuita izvo zvatikuda kuti unge uchizoita, ziva kuti tichazokupa imwe mari yakawanda chaizvo zvekuti inokwanisa kutokuchinjira upenyu hwako. So mukomana nchi vakabva vazondiudza mari yavainge vachida kundipa. Vakati vandiudza mari iyo yavainge vachida kundipa, ndikabva ndaona kuti zvainge zvitori nani. Saka ndakabva ndazvaudza kuti vaifanira kuti vange vachizodzoka after about 10 minutes paya pavanenge vadzoka, then ndobva ndachizoenda navo. So ndainge ndichida kuti ndinge ndichizotaura neimwe friend yangu uyo kwandainge ndichishanda naye ainge achipatrola on the other side. Takabva tazotaurirana, takati tataurirana kudaro, then iye akabva azoti ainge achazosara achitarisa zvekare nemustreet umo mandainge ndichipatrola. Kukoma vanhu vaya vakabva vazoya, but pavakauya manje vainge vava neimwe motikari iyo yavainge vava kudriver. Ndakapinda mumotikari, then we drove mukomanashe, but motikari iyi iyo manje yainge iine matinted glasses, uye zvekare murume uya ainge achidriver motikari iya akabatidza malights zvokuti ndainge ndava kusatombokwanisa kunyatsokuona kuti tainge tichienda kopi. Takasvika pamba pavo, then ndokubva vazonditi ndaifanira kuti ndinge ndichichera gomba. Ndakachera gomba for nearly about 20 minutes ndichingochera chete. Apa mukadzi uya iye ainge akamira achingoti cherai nekukasika. Ndakachera for nearly 20 minutes ndisina kana kumbogara, ndakazorora. Ndakati ndapedza kuchera kudaro, then murume wacho ndopa akabva azouya. Mukomananshi akauya, ndakationa kutoti akauya ainge akatobata gumbo remunhu. Ndati gumbo remunhu mukomananshi, ende takachera kuri kuseri kwemba. Ndakati ndaona gumbo rere remunhu ndakavhunduka ndikada kutiza, but vakabva vanditi ndaisafanira kuti ndinge ndichitiza nekuti vainge vachitongozadzikisa mhiko dzavo. Ivo vainge vasinei neni, uye zvekare ndainge ndichazobhadharwa pobasa iro randainge ndichiita. Komananshi ndakabva ndazogamuchidzwa gumbo riya. Mushure mekunge ndagamuchidzwa gumbo riya riya ndakanyatsokuona kuti rainge riri gumbo remunhukadzi, ndokubva ndazorikanda mugomba muya. Ndakati ndarikanda mugomba muya, ndakabva ndazopopoterwa naye mudhara uya because iye ainge asingadi kuti gumbo iroro ndinge ndichingoita rekukanda. Ndakabva ndazoriburitsa zvekare mugomba muya. Ndakati ndariburitsa mugomba ndobva ndachizorisa zvakanaka, ndokubva vati ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizorifushira. Ndakabva ndazofushira paya. Mushure mekunge ndafushira ndobva ndakabva ndazopiwa paper bag rainge riine mari. Koma ndakadzokera kubasa ndobva ndanotaura nefriend yangu, but vakanditi ndaisafanira kuti ndinge ndichimuudza chokwadi. Saka ndakangomuudzawo kuti ndainge ndiine chibasa chandainge ndakanoita. Mari iyo yandakapiwa yainge yakawanda zvisingaiti mukoma, zvekuti mari yandakamupa akatonotenga motikari. Inini ndakatenga motikari, ndikatenga imba zvekare muHarare. Ndakapiwa mari yakawanda nevanhu ivavo. Asi mukomananshi kunyange zvikanzi nhasi ndikanzi ndabatwa nemapurisa nekuda kwenyaya iyi yandakuudzai, kuti nditi ndinoziva kuti vanhu ava kwacho kwavakaenda neni pamba pavo ndepapi handitombozivi. Kunyange apo pavakanditora ndichinopinda mumotikari ndakatonzwa kuti mumotikari imomo mairatidza kuti mainge muchangobva mukupfungaidzwa mushonga because mainhuwa zvisingaiti. So mukomananshi ndokuitawo mari kwandakaita. Mushure mekunge ndatenga motikari nemba, ndakabva ndazotangawo kuita zvekutengesa mabhero uye zvekare nezvemagrocery shops zvangu zvandiinazvo. Ndakazoroora zvangu, but mukadzi wangu haatozvizivi kuti
uku ndiko kwakabva mari yangu. Kana mukaposta nyaya yangu please ndizivise ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri kupfukirwa nemweya wemurume uyo wandakambogara naye muno mujoni. Saka panguva yacho iyoyo mukomanashe ndainge ndichingoraramawo upenyu hwehwe hwekungotamburira. Batiko zvinozvi kana mukandiona mukoma zvandainge ndimbori panguva iyoyo pandainge ndichishandawo mumapurazi nebasa randava kushanda iko zvinozvi. Ndinonzwa sekunge Mwari vakandishora, Mwari vakandiseka kuti apo manje pandava kuti ndava kunakirwa neupenyu ndipo pandava kutanga kuona chipoko chake murume uyu wandakambogara naye kumapurazi. Zvakaitika mukomanashi ndezvekudai so. Ndainge ndiine murume wangu wandainge ndichigara naye kuZimu. Saka iye ndiye akabva azotanga kuuya kuno kuJoni. Akati auya kuno kuJoni ndokubva atondikanganwa. Vamwene vangu vakabva vanditi muroora, ndine mari yandiinayo iyi. Saka mari yavakandipa yainge ichingokwana iyo kuita 300 rands. Ndakabva ndazogamuchira mari iya ndikabva ndati zvino ndoita sei nayo. Vakabva vanditi wototevera ka. Ndainge ndigori nemafone numbers yet. Ndakatora mari iya yamukoma ende Mwari vakandichengetedzawo ndikatoyambuka border paya. Zvino ndakazoti ndava kuno kuSouth Africa kuzonodai kunofonera munhu mushure mekunge ndapiwa sim card. Aya masim card anopiwa vanhu mumesina SLC. Ndakabva ndazotora sim card riya ndokubva ndazama kufonera murume wangu akangodavira umwe chete. Ndichimufonera ndainge ndichida kuti ndinge ndichimuzivisa kuti ndainge ndiri munzira ndichiuya, uye zvekare ndaida kuti iye ange achizotaura nemataxi driver because ndainge ndanzi mari yandainge ndiinayo yainge isingakwane kuti ndinge ndichizokwanisa kusvika kuJoburg. So mukomanashi ndakabva ndachizoti paya ndiri busy ndichitaura nemurume munhu ndokubva adropa call. Hama dzangu ndakanyara because kutoti murume foni munhu angadavira, munhu ainge asingadaviri call yake. Ndokubva ndatoona kutoti murume apa ainge atondidzimira call. Mukomanashi ndo pandakabva ndazotongoita very desperate. Painge paine umwe murume uyo ainge aripo ndokubva azondiudza uko kwaainge achienda. Akandiudza kuti kupurazi kwaainge achigara aikwanisa kuzonditsvakira basa. Ko ndainge ndichiziva here kuti ndo mapindiro aunotoita mumarriage iwawo. Ko ndaigozivei. Mukomanashi ndakabva ndazobvuma paya. Mushure mekunge ndabvuma ndipo apo patakazoenda kupurazi kwaainge achienda murume uya then ndokubva ndachizotanga kugara naye ndokutopinda mumarriage kwandakaita. Zvino murume uyu ndainge ndisina kana kumbogara ndakamuda zvachose. So mukomanashi mushure mekunge tatanga kugara tose ndo pandakabva ndachizotanga kumushandisira zvino maadvantages. Iye manje ainge ari munhu uya wekuti ainge aine luck. So akabva achizopiwa zvinhu zvakawanda nemurungu wake. Akati apiwa zvinhu zvakawanda kudaro ndipo apo mukomanashi pandakabva ndazomunyengera ndikabva ndazomunyengerera ndikabva ndazoti ndainge ndichida kuti zvinhu izvozvo zvinge zvichizotanga zvasvika kwedu. So mukomanashi akabva achizobvuma paya. Takabva tazotaura namalaicha. Takati tataura namalaicha ndokubva azoenda nezvinhu zviya zvose mukoma. Takatongohaya motikari yamalaicha patrip iyoyo yainge akangotakura zvinhu zviya izvo zvaainge apiwa nemurungu wake because murungu wacho ainge ava kutama ava kuenda kunogara kune imwe province. Saka akapiwa zvakawanda mukomanashi ende zvinhu zvizhinji zvaakapiwa zvainge zvichiri zvinyowani. Kutoti masofa, maTV, kutoti idzo hembe, zvainge zvakawanda mukomanashi. Ndokubva zvazvo zvikakumba, zvakangoti zvinonzi zvasvika kumba munhu ndokubva ndatanga jamukira paya. Aingoti kana akangotaura zvaanenge ataura mukomanashi ndaibva ndatotanga kutopopota. Apa neniwo ndainge ndava kushanda as a permanent pabasa paya. Saka ndainge ndava kutoti iwe shamari handitomborina kana basa newe. Akarwadziwa zvisingaite kuzonosvika achizonondirepotera kumurungu. Akati aenda kumurungu ndipo apo paakazonzi nemurungu iye ainge asingakwanisi kuudzira murungu kuti ndingadzingwa here kana kuti kwete. Ivo varungu ndo zvavari. Kana ukagara watotanga kutoshanda zvekuzonzi wakapinzwa basa nani vanenge vasisina kana basa nazvo.
mukomana shi ndakabva ndaramba ndichishanda paya ndokubva ndatomuramba murume uya. Ndakati ndamuramba ndokubva ndatanga kugara ndiri ndoga, but one day ndakabva ndazonzi neumwe mukadzi ainge akanzwa vamwe varume vachitaura, but vainge vachindinyeya vachiti ivo inini ndaikwanisa kuzopondewa naye murume uyo wandainge ndichigara naye, because hanzi aigara achingotaura nezvayo nyaya yacho apo pavanenge vari kubasa, achingoti asi mukadzi uyu ndinokwanisa kumuisa banga kana kumuisira poison muchikafu. Ndakabva ndazotaura nevamwe sisi vangu avo vari kunoku manje kuprovince kunoku kwandakazouya, vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichitopinda mubhazi ndobva ndauya kuno. Zveshuwa mukomana wacho vakati vanditumidzira mari paya, ndobva ndakabva ndazouya kuno. Ndichinosvikawo kunoku ndakabva ndazoitawo lucky ndokubva ndatowanikwawo nemurume wangu ainge achiitawo zvekudhiraivha matraki. Ndakatoona kutoti apa ndainge ndapinda manje mumarriage yechokwadi pasina kana nguva ndokubva ndaroorwa. Pakadaro kana kuzvarira munhu haungamborwadziwi, ndokubva ndatoitira munhu paya mwana. Kusvika pari zvino titori nevana vedu vaviri. Saka pandakazotanga kuona chipoko chake, it was as if chipoko chacho chainge chakangomirira chete kuti nditange ndazvinzwa kuti murume uya ainge akafa. Koma it was about 6 years later on, that was when pandakazongotaura nomwe mukadzi uyo wandainge ndakamboshanda naye kuprazi ikoko, ndiye akatondisendera friend request achitondiudza kuti ainge ava kugara muPretoria achitawo basa rekushandawo mumakitchen. Saka akabva anditi ko munozviziva here kuti murume wenyu akashayika? Mukoma hana yangu yakarova. Kubva ipapo pandakaudzwa kuti murume uya wandakambogara naye ainge akashayika, ndakabva ndatotanga kutoona chipoko chake murume uyu. Kusvika pari zvino ndinogara ndichingochiona chipoko chake. Zvino iniwo kuti ndinge ndichizozvirakidzira kuti pane zvandinoona hazviiti, nekuti ndinotya kuti murume wangu kana akazondibvunza kuti kuchii, ndinofanira kuti ndinge ndichizomuudza nyaya iyi yandakuudzai mukoma. Saka ndiyo confession yangu. Kana mukapostawo nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichangonzwawo kuti mudare vanhu vachati kudii. Kana mukaposta mondizivisa mukoma, ndichange ndichizoteverera mucomment section sharp. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Kana wakambogarawo nemunhu wawakagara naye then mukuzonorambana ndokubva wazomutorera midziyo yake, kana uinewo zvaunenge uchisangana nazvo, please come to my inbox and you tell me your own side of the story. Zvakangoma hazvo vedu we.